Pinzara boka. Aija, sofu ndo nuku pinza bage no meni. Ina mbano jito chaire yo. Ne. Ngumana. Uite uchara mbongo. Kuzaira. Gora. Uri kuona seka bhibhika ikatacherera mvura pachibhorani keke kangane bhaketi katazodhera mabhaketi keke. Kanyama manje munenge. Kanyama chama. Ndinofuna kuti pepe munenge magetsi. Pepe kuja na mambo ka pepe ruziya. Zvamuri mukatadza. Mpanongo. Mpanongo mifundo ngatadze re. Ndokaroera skill manje kweke. Karongoda skill. Semunhu mukuru mpana wangu ka. Handizotadza kuzokaje kamwana keke. Pamwe ndokanozota kamaiguru kwako pana. Nditi? Akuzika mwana keke akapenga. Handiti? Sarega ndikaite plan. Amnyepa. Ndokaitira plan kamwana keke. Bozi kamwana keke datotorwa moyo nako ende ndikutokada. Right. Mungokarwa skill. Mungona chiblasman. Mafana. Ndikadirika ndoita kana kupisa kana mugwiza shop ndikadirika ndangoita kana ngoraunda saka masekendi plasman ndaita ndingadzoka. Aiwa aboma fana. Kurumidza kudzoka. Uzoti nhasi ndori pajito kubika ka. Itafasa maplates adotosukwa yeshamari. Bro. Waiziya? Aiwa abhoyo ita uri kuita wewe waiziya? Rega nimbokushita hangu mjeni. Rega ngosvika pa. Unoona kurumidza kudzoka yo. Iri bo. Boleh jagulan kampung lambu anane. Bala lama kapala na. Allah, ini bo.
Alamulana bulaka. La shalom. Seguro. Ama yako yabata pasinga batu. Lutenda seguro. Unojwaelewe? Ndio seguro. Ala hapo kule bade jamana kuni jamana dadi moa. Tira mashoko ncha kutaurira pano. Lutenda seguro. Unofanira kuyenda musango. Asango irino here. Unonditorera. Bala chikola mandamo. Muzukuru. Lutenda seguro. Unonditorera sai. Renyoka. Lutenda seguro. Urukuzwa. Lutenda seguro. Sai renyoka. Pakati pesango. Lutenda seguro. Unozwa ere? Lutenda seguro. Unofanira kupinda musango. Nevamwe wako nokuti ukapinda weka. Besi vari kupera kufa. Lutenda seguro. Urikuzwa erewe? Ndikuzvinza seguro. Kana pane anenge aramba kupinda newe musango ari kufa. Unozwa ere wakomana imi? Lutenda seguro. Saka muzukuru usati wapinda musango. Reka ndikutse hana. Lutenda seguro. Kuti musango mamuri kupinda mune zvikarara zvinoruma. Lutenda seguro. Unogona kusatsoka. Lutenda seguro. Wala balela. Ili bala nyamba. Kobi. Tapinda musango wako mana. Saka nhau yapo pakuda kuzvibata. Nekuti kwatakaudzwa kwetu kwenda munoyera musango mati kupinda. Handika. Saka zvakutoda kutobata hana. Kudzidza hana chaiyo. Hatisi kumboda hana chicheche kana kuti sei. Handika. Saka ngatizvibate musango. Nyangwe tikaona zvataona manaka. Ngatisiyei. Handika. Todzoka tisina kukwana. Ukanoda kuzvibatsira manje. Wabvunza mubvunzo wakanaka. Hanzi nasekuru sezvawakataura pai. Hanzi hapana zvitichaita kusvika tata sechitadzoka. Kusvika rini? Mwangu hatisuziva kuti zai tinoriona rini. Wakomana ngatisimukei. Iko zvino zuva rakuduka ngatipinde musango. Zuva raenda wakomana. Eti. Kwa muri
Tenda kusiriko. Torai benzini. Ukubwe nepavana. Tenda. Rafero shemazata neta iwe. Taneta shemazira Rafero. Kana makumba achada ya shimari. Aiwa oraitwa komanda zvinzo mana. Ngatingozororeke chingwa chipfupo mana. Tobva tasimudza rwendo rwedu akomana. Geti mbogari. Hey. Ngozwa komanda. Ndisina kutomubvira chamboona gora wacho. Zvakaoma. Zvakaoma. Aiwa ndo upenyu akomana. Pakutoti neta. Aiwa komana. Neta shimari. Manete. Omanaka. Ndo takarambidzwa kawo komana. Sito. Serese unopenge wewe. Wakanzwa kunzi Musango munoyera apa yokuda kuzvibatsira. Asi amuda kuti ndizviitire. Ah. Ndakwenda unozvibatsira guys. Ogone kuteerera here wewe. Okomanaka. Munoyera komana. Munoyera komana. Nateerera vamwe so. Aiwa alright komana. Ngatumirire komana. Ngatumirire. Rapero! Toko! Azukuru mukutsvage Musango rinoyera. Tiri kutsvaga Zai. Zai amuri wani. Manje tatikuna kwatiri kudzokera. Azukuru mada kupikisana nagogo here. Hatisi kupikisa bati ndozva tiri kutotaura izvozvo. Gomo rino ramasvika ndiro rine Zai, tsvagai kusvika mariwana. Totenda. Wakomana, handi mazvinza zvotaurwa kuti nzvimbo ino ndiyo ine Zai. Takuita wakomanaka. Mwenye mumwe achatakutirana. Zai. Saka ngatitsvage wakomana.
Ah, tutenda wadzimu wedu wako Ah, tuwatenda wadzimu. Andika. Aiwa. Umaona takuendo. Kataka chimbizo cha kita kasara, timu dasar.